sarudzo yenyu inotigutsa vadiwa vatariri nevatereri yekuti titandadzane tiri muchirongwa Mike Samba Show tichiri pachikuva chemhemberero. Panapa tinoenda tichiverenga zvirongwa zvedu naye tiri museason 5 episode 1. Tinoda kuti mufadzwe naizvozvo. Regai ndigotora macomments kana ndikaba zita rechirungu tisati tapinda kumacomments ikoko ndobva ndatenda vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa iwaye masaisai ekuti tigone kutaurirana pasi rose. Dande mutande inoita zvinoendeka zvinogara zvakadaro. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Hano macomments enyu nai yokutanga yabva kuna Fortunate mucheka dzese. Hanzi uyu anoimba chaizvo zvine unhu. Tinokutenda anoimba zvine udzamu. Nyasha David. Wechipiri ndi Blessing Mkome ati zvakanaka kuvapo, zvakanaka kuva pano, tigere tatata paMike Samba. Zvechokwadi tinokutendai nokuti makatogara tatata. Nhasi umwedzi munoziva kuti tiri mumwedzi wemadzimai, asi tinoda kurakidza pasi rose kuti kuZimbabwe variko, nokuti chikuva chino hachina zera. Tinoti kugona hakuna zera. Pane mudzimai ane mukurumbira, mudzimai ari kuita zvinogara zvakadaro, ndichati azvisume kwatiri. Wakadii hako madhuve munenge wangu? Makadiwa koma. Ndinofara zvangu. Maizvita here. Tinoziva kuti mazita anowanda. Mamwe ndeye madunhurirwa, mamwe ndeye pastage, mamwe ndeye mabasa, asi kana ndati uzvisume kunyika unonzani? Ini ndinonzi Mai Marikanda kana kuti Dr. Mandas Marikanda. Ndiri CEO currently weZimbabwe Women's Microfinance Bank. Rekutanga vakoma muSADC. Tikazvitsvagiridza zvemuAfrica is the first of its kind, so it's a great honor. Mukana mukuru wokunge wakagara pachinhu chakadaro. Ndinozviona, ndosaka ndari kugara ndichitaura kuti madzimai iwayaya dai chiri chikero nhasi kana izvozviye zvekumuti mufana hazvikwane nekuti chikero chacho chinodhunguka. Manzwa kuti ari ndiye muSADC muno munharaunda yedu yemuno muAfrica iyoyo ndipfo zvokutanga. Saka ndinoda kukukorokodza munengena nebasa rauri kuita. Mukati mebasa rako ndinoritarisa nemufaro, ndinoritarisa neudadi. Chakandibata zvakanyanya ndakaona kuti unoshanda nenherera, unoshanda nevarombo, unoshanda nechirikadzi, unoshanda nevadiki. Ngatimbozvipindai, zvakabvepi? Nyaya yebhengi ramadzimai Mike Samba, pandakauyawo Mwari vanogadzira nguva nechizera. Ini ndakauya kuva CEO kutanga webhengi remadzimai kutoriseta up nokumanya. Ndakasvika zvichinzi hurumende kubva 1980 vanga vane urongwa hwekuti in line nezvinoitwa neUN tobatsira sei madzimai. Saka kubva 1983 vanga vane pfungwa yokuti bhengi remadzimai ngarivepo. Harina kuitwa Mike Samba. Kundimi 1983 nandiri kuprimary. Rakabirira ini Mike Samba. Kumirira kusvika 2017 parakazoparurwa 2018 tichiopena kuvhura kuti tigone kushanda nemadzimai. Saka chakanyanyisa kukoshera urongwa hwebhenki iri chakanditorawo mwoyo kana ndakarida sei inyaya yokuti rinoshanda nemunhu anonzi hana tewe wake. Ruzhinji murombo antonzi anovengwa nehama dzake. Madzimai aiwa rushambwa rwacho tinotoruziva. Pangoitika chinhu mwana akakanganisa ndewako. Tikatsvaga vanonzi varombo wokupedzisira madzimai. Mukasvika kunonzi vana vechidiki, vanhu vanenge vachinoziva ikwewe mira isi vakuru tivepo. Saka nyaya yokuteterwa kunze, yokusakosheswa, yokusaverengwa ndo yakawinzwa kuti Women's Bank inge ichiadresa. Saka ini mukati mangu ndakangofunga kuti chinhu chiri pamwoyo waMwari nokuti vakaraswa vane muridzi. Saka izvozvo zvakandifadza. Mashoko makukutu erairo nechenjeri, asi uri muparidzi here munengena? Ndinozvigona kana ndikazopuwa mukana wacho, asi apa ndinoparidza iyo kuti ndinoshandisa rokuti mari idera haiteverere ane dzidzo kana kutevera murume kana mudzimai, inoteverera ane pfungwa. Saka unenge uchiti sika uchero murombo munhu
saka anogona kuibatawo. Ndizvozvo chokwadi chisina kugombedzerwa wadiwa tariri nevateereri kuti mari idera inongotevera anogona kuibata. Saka mukaibata mukaichengetedza inokuitirai zvinhu. Wataura nyaya yemadzimai yekuteterwa kure. Tinoziva kuti kareko madzimai anga asina chavangarakidze. Zvakaita mabhanga nezvimwe zvese izvo zvinotoda kuti muri kuda mari imi munei. Kana mazuva ano tiri kuzona zvichiitwa, mumwe munhu anototi uri kuda mari chisiya mota yako, iwe uri kuda mari chisiya friji yako. Imimi makazvifambisa sei kuti madzimai vagopindawo vakanyemwerera vachibuda vachinyemwerera? Zvamunoona maichisamba kubhenga ndozvamataura izvozvo kuti unenge uchinzi unei uye kupinda mubhengi kwaitotyisa. Unotopfeka gogo kundoona bank manager unotyisa, unotodedera ugoshayiwa nenzwi rigopera uri kuda kutaura nemunhu akakuchengetera mari yako. Saka takabva tapidigura tikaita upside down zvinhu zvinonetsa kuti munhu abhenge. Bhengi ndekuvachengeti vemari, vabatsiri vezveufumi, uye bhengi anofanirwa kuva munhu wevanhu. Saka mabhengi ese abatanidzwa nokuda kwokuti aitetera vanhu kunze, vanhu vatatichabatsira vashoma. Saka isu takauya neurongwa hwekuti munhu wese anokwana ikoko. Chachichimusamukwanisa chii? Tomboti auya kubhengi anenge achida kuopena account, anonzi ndoda proof of residence. Ko ndinayo here? Handii ndiri kuloja kuseri, ndobhadhariswa $15 kuti ivepo. Ndobva tachibvisa ichocho, ndobva tati kwaunobva ikoko hakuna anonzi hapana paanobva. Chero uri kumusha kuna sabhuku aripo, kuna kansela, kuna ticha ari pa next door, pana zvina anoremekedzwa ari muarea, anongokunyorera kuti ava mai Jeni ndinovaziva vanogara pachuru muraini redu, yatova proof of residence. Kana kwauya kusecurity vebvunza kuti une chibatiso une chinyi. Yes, chinhu chinotarisirwa mubanking kuti kana ukatora mari vane chibatiso. Asi isu zvatakaita, chero ukatora ukatati wandipa chibatiso hachisari futi kubhengi, unoenda nacho kumba kwako unichidhiraivha mota yako uchienda nayo, asi kwakaibatisa kuchirima zvaunga uchida. Asi tine imwe nzira yekuti zvimwe zvacho haudi chibatiso, uchida $10 yako kusvika $300 haide kana chibatiso. Uye munogona kuuya muri group tobatana imineni nana vatembo vedu nana Samaita tobatana tichisiya mhofu dzose kuzhe, tikadaro chete tobva tauya tobva tati kana mwedu akakonewa tichamubhadharira. Saka izvozvo tinofunga zvinonzi azviite, tinotenderwa kumadzimai. Akanaka. Munoona here masimba ana mai? Munoona here kubata kwavana mai pavakagara ipapa? Ndi chief, kwete kungoti vanochengeta bhangi, chief executive officer. Kare zvamataura izvozvo zvaigwagwadza, waiti ukanyora kuti zvinondotanga ndoti good morning, kana kuti ndoti mangwanani, kana kuti ndoti chi, waiuya uchitaura wega munzira zvauchazonotaura. Asi zvino vanonyemwerera, vanodini. Saka mumwedzi uno nenguva ino tiri kuona kuti aiwaka madzimai iwayaya ari kudida siku nesikati. Ngativanzwe basa ravari kuita. Wataura zvandinakidza iwe kuti vanhu vanogona kuzochengeta mari yamunoti group saving iya. Inobuda here iyoyo doctor? Nekuti kazhinji kacho pamwe mukachengeta munenge mavimbana zvakaita sei kuti uyu pada iwa pamuenzaniso wemhuri maenda muri mhuri. Vamwe havazotanga here kudzokera makuti chizviitai sa hatina mari. Zviri kubuda here? Zviri kubuda maisamba. Kufara kwangu kwandinoita ndoziva kuti bhengi idiki asi ihombe. Nyaya yemadzimai yachembera ndeyekare, asi bhengi iri rinenge riri diki. Asi tatobatsira madzimai anodarika 200,000. Asi kushanda kwazvinoita manje ndakaona kuti anenge ane nhamo yake, ane bundu nemota, anouya madzimai anotendeka. Nokuti ukashaya watewe wako, ukashaya anokufarira, ukazoona munhu anokuvimba, vanotendeka mazviri asati shayiwe ndururani. Saka zvatinoita ndezvekuti zvinobuda nekuda kwokuti chinoita kuti muuye munogona kuuya kuzokwereta mari kana kuzofusha mari. Saka iye zvino kune vamwe vari kutofusha mari maichisamba. Handambudziko romudzimai tomboti nderokuda kuwana chikafu, nderokuwana pokugara shelter,
health yevana vangu, utano kwevana vangu, kudzidziswa kwevana vangu. Isu tinobata zvinhu zvacho zvese izvozvo. Saka zvino tatichibika chimwe chatatichiti mukabatana tatiita mukano wedu 200 tabatana. Imba mwanasikana wedu ane 20 inenge chisuwo nekuti mwana aita imba. Women's Bank zvinoita izvo. Unouyawo bhadhara uchikanda mari yako pashoma nepashoma. Kuzvauchandidonedza pachirongwa naye mwana wababa wangu naye. Taurako. Uta pashoma nepashoma. Imba yotovakika. Unogona ita 5 years uchibhadhara. Akatiudza kuti imba inoda kuwanikwa wavane 40 years ndiani tapidigura futi. Akati imba inowanikwa kuvarume mudzimai haite imba ndiani tapidigura. Akati mombe ndeana baba haisi ana mai ndiani tapidigura. Pashoma nepashoma. Mari zhinji tinoti kubengi mari zhinji imari shoma yakaunganidzwa. Mashoko akanaka echenjedzo. Aiwa chiri mumusaka ngachingozvinzwira panapa tiri kudzama vari kudzikisa gejo takagara zvedu tanga tichabva kutaura iyoyo pano inoiyo musha wakanaka watakagadzirirwa neve Wamambo Space Creatives. Tigere zvedu takwereta nerwiyo rwemukomana uyu. Handii zvedu mberi ndandichitarira mukushanda kwako munin'ina wakafamba nzvimbo dzakawanda iwe, hana Mozambique, hana South Africa, anani zvinobatsirei izvozvo kuti iwe uri kuno kuZimbabwe unoshandidzana nevamwe dzimwe nyika? Zvakatinakirei, zvakakunakirei, zvakanakirei vekwako? Saka maichisamba zvatakaita patakauya kubengi mamuchiti muri kupembera upenyu, ndinowanza kuda kutanga nebackground. Pamama ndibvunza kuti uri ani, chimwe chacho ndowanza kuti kuvana chikoro ndakadzidza, asi ndakasangana one of machallenges anoita madzimai etese tinawo okuti pamwe unogona kushaya basa rawanga wachida chairo. Ndo rakandikanda muarea yatinoti yeconsultancy. Saka ndiri kubasa kubengi ndinotoshandawo zvimwe zvinhu zvandinotoita nenguva yangu. Mwedzi wachena handiti zuva rinonyura, mwedzi wochena tochoshanda ikoko. Saka izvozvo zvacho basa rebhengi nebasa iroro randinoita rinonditendera kuti mudzimai haasi muZimbabwe chete, mudzimai ari kuMozambique. Pamwe urombo hwekumozambique hwakatodare kudarika hwomuZimbabwe, asi chawana mumwe wako chawana tese. Saka unenge uchishandidzana nedzimwe nyika nevamwe kuitira kuti chawawana utekeshere kuita sorunyemba uchienda kure. Nokuda kwokuti handiti tiri vanonzi madzitateguru ari kutogadzirika makore 100 kubva nhasi vachange vachibvunza kuti kuivo vakazviita zvikanaka muZimbabwe vakadiwo kuenda kuMalawi, ko zvakanaka Togo vakaisirei? Saka izvozvo ndozvinoita kuti vava kuti nyika yose yangova village one, rangova raini rimwe chete. Saka unenge uchifunga kuti kana Mwari vangu kutendera kurarama ukagona kubhururuka, shiri haina kana mabhodha, inokurosa ikienda kuSouth Africa isina visa. Saka nesuwo samadzimai titendere kusava nemavhisa. Inguva yedu tibhururuka. Mashoko akanaka vadiwa vatariri nevateereri kuti kana tichinge tawana chatinakira kuvari pamhiri nevari pamhiri nevari pamhiri tikashandidzana, hatishaye chatinonodzidza ikoko. Ndiri kuona ndakati ndichitarisa chikoro chako ndakati zvairi shamu uchidzidza vanhu nanhasi vanongochema vana vasikana vanga vasina kumbodzidza, vana vasikana vaidzikisirwa pasi. Ndingade kuziva kuti iwewe nemhuri yako nepfungwa dzako makazvifambisa sei, nekuti chikoro chawakagarira apa hachisi chokutamba nacho. Dai chichifambwa nacho kana gedhi ungadai tisina kukwanisa kufura. Wakazvifambisa sei? Maichisamba ndoda kutenda Mwari namai nababa vabereki. Ndizvozvo. Kunyanya mai ndava muform 2 vakanditi ndandisingadi zvokusakura maichisamba. Indibadzaini. Saka ndakaona rimwe gore tasakura tako
ini ndafunga taundovata zvanzi takutanga ndikati tichamira rini kokurima zvanzi wakamira kudya heriwe ndikati ini zvikanzi saka mwanangu dzidza kuti ugorima mari mashoko amai ane simba ndinoti ndakatobatirira iwawo kuti ndiri murimi wemari saka rimwe zita ramama ndibvunza remadunhurirwa ndinonzi Dr. Mari kana mai Mari no Dr. Mari rega ndikukorokodze saka kuchikoro ndakatodzidza kumusha paprimary pataitofamba taitogumburwa tichidonha nzara kana kumbova nenyaya kuti ndadonha nzara tichiinda tisina kana bhutsu kuchikoro uchichengetedza bhutsu unenge unadzo asi uchifa kuti dzinopera pasi nemutaro primary secondary mwari akandiwanira nyasha kuti akutaura chokwadi takapiwa njere chaidzo ndogara ndichiti pamava kutaura kuti munhu anonzi dokta wazodini vamwe vanenge vachitaura kuti ndiri kuita sei kuchidhokotera iroro ndiri kuti kuverenga chaiko vakoma mukatarira panhongonya pangu apa pfudzi ravashoma nokuverenga ndabva ndakupururudzira ndizvozvo vadikani muri kuzviona kuti chana chisikana saka ndati chino chikuva chemhemberero tinosangana nawo pano kudzidza chaiko kufamba asi zvawataurawo kuti vana mai vanoropafadza ndabva ndafunga mai vangu vakafa zvavo ndichiri mudiki indaisadawo zvekurima saka taiti zviya kana tikaenda kunorimaka indoti ndakumboenda kudondo vakazobvunza kuti iwe Rebecca wanyanya kudondo kwako unogwara here iwe nguva diki diki chi saka rimwe zuva vakazonditeera vakandiona ndakararapo ndokunditema nevhinga zvikanzi iwa ungamboroorwa kumusha ukaita basa unotofanira kutoti uwane mukomana wekuHarare ugare kuHarare ndakabva ndazowana mukomana wangu wekuHarare nhasi ndinogara kuHarare chiprofita anditi vakazviwanira mbama yakataurwa namai vaprofita vega bamukuru aiwa zvakanaka ndizvozvo chaizvo saka iye zvino izvi tinoziva kuti kune bhangi remadzimai ndiro zita raro kuti bhangi remadzimai tinoziva kuti tinana babaka tinana mukoma ko munhu wechirume akauya achida kuuyawo kubhanga iri anobatsirwa here kana kuti munomuteterowo kure kuti kuno tinoshandana namai chete munoita sei nokuti kune vamwe vanouyawo kakuzobvunza kusekerera kwacho maisamba patiri kuti tabatsira vanhu 200,000 chikamu muzana chinoita 30% varume maSMEs chakanakira bhanga redu ndechokuti ndati urombo hahuzivi kuti murume kana kuti mukadzi akadzidza asina kune maprofesa vari kuti kusvasvangwa nenhamo saka zvatinoita ndezvokuti rakanzi women's bank dzibhengi ramadzimai kuti mudzimai uye akabereka mwana wake auye nemapatapata chero asina kuisa roll on asina kudzidza achida kutaura nechirudzi chikaranga chake chitonga chake chindau chake hakuna anokuseka ndiwe unokosha asi varume handiti mai kuti uzonzi mai uri mudzimai wemunhu kuti ugozonzi mai ndini mai vemwanakomana saka hatigoni kuvaseparata panonzi pai ngatirove varume vakomana indinoviga vangu kuseri baba nemwana kuseri ndopanoviga tiroveva vamwe ndi vangu ndakaviga ini nokuti tinovada ndivana baba iya zvanzi dzedu vana vedu saka urombo hukawanda baba vakangovhiringidzwa nekushaya mari namai vatotamburawo saka hatisarudzi hatiteteri vana baba kunze vamwe vanobvunzirei kuti saka mari tikariitirei kuti women's bank mukaenda kune mamwe mabhengi vane madheski anonzi ndeemadzimai kuti akambopopota here kuti mari isirei mukona ndizvozvo chaizvo ndizvozvo mashoko akanaka anofadza nokuti ndoziva kuti vadiwa vatariri nevateereri vamwe vanenge vakuzobvunza kuti aiwa kama akusarura ganda makudini manzwa zvichitaurwa namazvikokota wazvo manzwa zvichitaurwa nevaridzi vacho vagere pachigaro ipapo kuti anokwanisa anosvika nekuti mari haisarudze mari haidi munofungei imimi munyika yatiri semunhu anobata mari semunhu handiti kuda kurumidza ndabvunza mubvunzo wangu iwowo ndoda kuzouchengetera pakupedzisira pane chimwe chandafunga ndisati ndabvunza semunhu anobata mari pane shoko ranga richingotamba kuti microfinance ndikati ndoda kuribvunza kuna mainini iroro kuti nderekuti kudii tinoti nekuti dzimwe nguva marinotsanangurwa matinofamba umo rinotsveyamiswa imimi kana takatarisana nebhenki tiri kuti takatarisana nebhenki rinyi allright chakanzi ndine rombo rakanaka kuti
iri group rinonzi remicrofinance ndakaitawo chikamu chevakatanga kubvawo ndichitanga kubva kuchikoro ndichipinda into the industry yedu yemicrofinance. Saka chinangwa chemicrofinance izvi zvino vanhu vanoconfusa chimbadzo nemicrofinance. Ndoda kutsanangura kuti microfinance it's banking with the poor muchirungu, kana kuti ndobhanga revaya vakavharirwa kunze vasingagoni kupinda. Micro inoreva chidiki. Mabhanga makuru kazhinji vanotarira kuti munei havakupei mari diki, havashande nevasina mazita, vanototarira vanoda mari nemumvuri nevanhu vane mazita avo. Kuti ugonzi elite banking vanoda kutoziva kuti ndiwe siwozve ndimaichisambazve vanhu vanonzi vanhu pakati pevamwe kwava vasiri vanhu vozova vanani. Saka kutsvakurudzo nekuona kubva kunyika kwazvakatangira zvaibatsira kuti tigone kupinza vanhu vese, asi ine maviri microfinance. Ine inonzi developmental yakanangana nekusumudzira munhu anga ari pasi kuti abude munhamo ave zviri nani. Kozouya iyi salary based lending, consumer lending yokuti munhu anotanga business rake achitotarira kuti vari papi ndigone kuvasvina ndiwane kutora muto ndisane vakadaro. Iyoyo ndiyo inobudiswa ichinzi chimbadzo, asi muZimbabwe ndo chakatanga kusumuka developmental finance isati yasumuka. Bhengi renyu i-development finance rinoita zvisingaitwe nema-commercial bank. Ma-commercial banks anonetseka nokuti tikavati taigunda musaira torai munhu wese vanokuudzai kuti isi tinongourura ruomba rwepamusoro pemukaka jekechere hakuna kwamunoenda. Saka microfinance yakaitirwa kuti tikwane, uye micro inoreva kuti chinhu chidiki, mari diki iya zvinonzi hazvitauriki izvozvo. Mubhengi unogona kukwereta $10, enda kubhengi gombe izvozvo undoti ndapindawo pano, unorohwa nagadhi usati watoenda undotaura natela. Saka izvozvo zvinoita kuti ive nzvimbo yokuti madzimai anofara. Iyoyo inoda kugadziriswa maichisamba nokuti yakatovharira vana mai vakawanda mudzimba. Vana baba vachiti unaenda kupi? Kubhanga kupi? Unonditorera nerusipasa rwandinarwo. Asi kutaura chokwadi maichisamba zvinoshanda. Ndakaona upenyu hwevanhu vachishanduka. Ndine madzimai akauya asina kana chaanacho, achitoshandisa zita remudzimai wepa next door nokuti haadi kuzikanwa nemurume wake kuti ndatora chikwereti. Chatinoita tinodzidzisa kubhengi kuti zivai chokukweretera nenguva yokukwereta, usaita muranda wechikwereti. Uye pane nguva yokuziva kuti ndoda kukwereta here kana kuti ndinazvo. Saka munhu akauya kubhengi, ine ndinotora nguva yokutaura newe kuti wada kukwereta chii chaunacho. Iye wokuudza kuti ndine mazai 4, ngatitange nemazai 4 usati wawedzera kutora chikwereti pamusoro. Vamwe wachipedza kutaura naye andobuda kuti ndichakuvigirai lunch nokuti ndakafuma chaizvo, imi munotora kubasa indine zvinhu zvangu. Madzimai haanonoki zvekukukana ndizvozvoka. Mashoko akanaka, mashoko echenjedzo kuti kana tataura nemabhangisa zvatiri kutaura panapa, bhanga remadzimai iroro, hakuna anosara kunze. Mataura mashoko akabata ekuti kana wokwereta, vadiwa tariri nevateereri, hanzi tanga wafunga ndiri kukwereterei. Nokuti vamwe vanongoti kana vakaona shamwari vakaita manyemwe, vakada vakasekenyedzwa, vakada kunzi handei kwakati ngatiitei zvakati, hanzi tanga wafunga kuti ndiri kukwereterei. Dzimwe nguva wega unozvidzora kuti handifaniri kukwereta, ngandishandisei. Asi tiri kuuya kwamuri pano tichitaura kuti munazvo izvozvo. Dokta vari kutaura panapa kuti kunyange uine zvidiki totanga naizvozvo, tomboona kuti zvishoma zvamuinazvo zvinokusvitsai papi. Ndakuuya kuti semunhu anogara akabata mari, semunhu anoita zvemafinance, masvomu akaoma, zvinoda metsi izvi, arithmetic, metsi, chialgebra nezvakati. Ndo zvanachida kunzwa kuti unozvifambisa sei, nekuti madzimai akawanda takambinge takuita so tinonzwirwa tsitsi kare kuti kana ari mwana musikana ngaaite izvi, haangazvikwanise izvi, ngaite izvi. Iwe ungade kuti kudii kunyika yanhasi, kunyika yamangwana? Tiri kukurudzira vanasikana. Vanakomana vari kundinzwa ndozvatakatovakurudzira, asi ndiri kukurudzira mwanasikana, chausina kukunda haugoni kuzomanikidza mwana wako kuti achikunde.
ndinowanza kutanga nemadzimai kana musina kunyora grade 7 indai mundonyora chero mava ne8 years kuti muwane kudzidzisa vana kuti vaende vandodzidza kana musina kupasa O level endai hapana chinogonekwa nemwana umwe munhu unochigona idzodzo ndoshungu dzandinadzo ndogara ndichiudza madzimai kuti unogona kukonewa kupasa metsi mu6 months asi tikakupa 2 years unodzipasa iwe saka ruzhinji chinoita kuti vanhu vafunge kuti havagone metsi dzinorwadza sainzi dzinorwadza kuvhundusirwa uku vhundusira zvinovhundusira vanhu saka metsi zvatinongoita handiti manhamba atinoshandisa haambodariki pa10 maichisamba 01 kusvika pa9 saka chireka izaita 9 million inongoshandisa manhamba iwawo ukangoziva kuti times ndinoiziva plus ndinoiziva kunyanya mari kuverenga mari hazvinei kuti ndakaita PhD aiwa munhu verenga mari ndogara ndichiti imhosva kuvata usina kuverenga mari chero kudzokorora nezuro verenga 2 cents iverenge wona zvokuita nazvo ndaida ngowedzera patambotaura paye maichisamba kuti mashoko makukutu asi ndapafarira ndabva ndanzwa kunyirikidzwa chaizvo kuti hanzi munhu ngaarare averenga mari asi kurudziro iri pano vadiwa vatari nevateereri munhu ngaarare averenga yake mari kwete yekudzipa vamwe kwete yekuba kwete yekukwereta izvo vazviramba izvo vabvunza kuti kana uda kukwereta unokwereterei ndinogara kubvunza mubvunzo miviri muningina uri kutotaura zvekunge ndichatouyawo kuzoita zvokubhangi uri kuzvitsanangura nenzira yakanaka Doc Marikanda ndinoda kuziva ndikatarisa ndichifamba ndichiona ndikaona inga makagukuchira atinoti ma-awards aya munonzwa sei kana mumwe munhu kana kuti vamwe vanhu vatarira mabasa enyu voti heino award munonzwa sei zvemune mangani sebhengi tikabatanidza ebank neyangu tine more than 45 now asi angu i21 and still counting pane mamwe ari kuya zvaunonzwa mazuva kutanga ndaitofunga kuti vanhu vatanga unofunga kuti vanhu varikuita fani noti unenge uchingorima uchiita basa rako usingazviti vanhu vanotoona asi ukazoona vanhu vakasiyana vari kukupa madifferent organizations vakuchikupa maawards unotozotenda mwari kuti asika zvatiri kuita zviri kuonekera zviri kushandirawo upenyu hwavamwe saka iyoyo unototenda community unotenda mabusiness partners unotenda vane maziso anoona vanodavo kuomberera nokupururudzira vamwe saka unenge uchitokatoverengwa kuZNCC woverengwa machapter nemachapter woverengwa different organizations woona kuti ndimwari saka zvinokupa manyawo mwana akapururudzirwa manyawo anoita asi unoziva pakutaura kwako wataura pandibata kuti ndimwari vadiwa vatariri nevateereri zvina mwari mukati zvinokura zvina mwari mukati zvine ruremekedzo zvinosumuka kunyange ari uko manzwa ndichiti anodhingura skero asi haasi kurega kutenda mwari wake kwete kuti ndiri kuzvigona zvizhinji handi mano edu mano aMwari asi tinoramba tichingotendaka mukatarisa musha uri pano iwowu takaugadzirirwa neveWamambo Space Creatives vakatigadzirira musha iwowu ndinovimba kuti zvauri kutifadza uri kukufadza iwe nemi ndinoziva kuti nyaya zhinji dzatiri kubata pano ndedzekubasa kwako kubhanga asi ndatokuwanira pano satambotaura zviya kuti uri mai uri muzvina bhizinesi uri chi ndinoda kukubvunza zvimwe zvisinei nebhanga asi zvandinoziva kuti zvingabatsire nyika yanhasi neyamangwana tine izwi rinotaurwa kuchirungu handifunge kuti rinonyatsonzwisisika pada uchati jekesera iro rekuti submit iroro iri kazhinji kana munhu awanikwa nemurume wake mukadzi murume awanawo mudzimai wake iroro shoko iri harisi kukanywa here mainini rinoti imi kana muchida kuti mutaurire nyika munoritora kuti kudii hanzi kuzviisa pasi kuzvininipisa kuzvininipisa submit ini kwandiri machisamba shoko rokuti submit rinotaridza simba riri mudzimai because isarudzo yokuzviisa pasi pemurume wangu chaiye chaiye 1 mabhillions enyika yose ndakazosarudza 1
ndobva ndamuunza kumba kwedu, ndobva vatononga mari vakabvunza kuti wamuda here, ndikati ndomuziva ndiyeye, ndakaunza munhu kumba kwavo, ndokubva ndati ndoda kuita mudzimai wake. Saka ndiye one wandosubmita. Submission hakusi kutongwa, kuremekedza munhu wandakadecida kuti ndoda kuti ave my partner. Saka kuva pasi kwangu pasi pake handisi ndo order yakaiswa inoita kuti mhuri igone kurera zvimabhanzi order yaMwari. Saka it's a choice word, rinovhiringika pakuti kana mukati memunhu musina kuunjikwa, musina kuibva, iwe unenge uchitoita wanda kuti azonzi baba sei ndoda kunzi mai. Mwedzi wemadzimai Mai Chisamba, kana pane nzvimbo ndiri proud nacho, is being a woman, a mother. Tese. Aiwa, zvakatoringana zvakadai. Uye it's okay women cry. Varume havana, crying makes you clean up, you identify nesister yako kana achipinda mazviri. Saka submission kwandiri kumurume wangu choice. Nekudzidza kwangu nezvandinazvo hazvinei nazvo. Ndatosvika kumba kutoti baba. Ko ndivana vakawanda here, one. Baba, wotomuremekedza. Kana ndikakumbira kuti baba ndachikumbira kundogadzirwa musoro, Mai Chisamba, submission yangu haisi kureva ndokumbira mari yekundogadzirwa musoro, ndinayo. Time yacho ndinayo. Mota ndotosumudza ndega, ndoza zvinoda kundoitwa. Asi ndiri kungorecognize order. Saka murume anoda kuremekedzwa, ndo nzara yavanayo varume, vanoda kuremekedzwa. Mashoko akadzama erojira kufuka kana kuwaridza kuti hanzi kana iwe wanzi zvininipise uri kutozikanwa kuti wakakura. Asi kana wakuzvininipisa unoremekedza murume wako nekuti ndizvo marongerwo azvakaitwa naMwari, wanyatsozvitaura zvakanaka. Ko vana, uchandiregerera ndiri kumbobuda kubhanga uku nokuti ndakumbouya kuumai wako. Vana iwe uri kuona sei? Nokuti tiri kutonzwa kuti hanzi ama 2000 havagoneke, vana vari kutonetsa kana kuti vakadaro. Vana ava vana vaniko? Vanogarepiko? Tasvika here pekuti hatichaziva kuti mubereki ndeupi? Asi tinoda kudzokera mumashure. Tingaite sei kuti ivo vana vedu vatiri kuti havachagoneka tigovagona, tipozane? Ndinofunga kuti unzi wakarerwa unoda kunge wakarerwa nemumwe munhu. Saka kana ini ndakanga ndichitova project yamai vangu yokurerwa yakafoira, kashoma wakafoira kuti apasise vamwe. Asi kana wakakura usina mai, usina ani wakuberetsera, kuchechi kunorerwa vanhu, kunorayirwa mararamiro atinoita. Ini ndinotenda Mai Chisamba kuti kurera mwana haisi competition yekuti ndiani ari popular. Haisi nyaya yekuti ndoda mwana andide stereki. Wakatogarira nhanzva kunzi mwana wangu. Basa rangu nderekuti kunze uko vagozoziva kuti unonzani. Saka kutsiura mwana, kumuda, kuranga mwana, shamu chaiyo inoshanda, kuvhundusirwa neshamu. Munhu anotwasanuka. Saka ndinoona kuti tine chizera chatakwereta zvinhu kunyika dzakawanda dziri kutotamburawo, vasinofungira kuti mwana ndiye munhu mukuru. Kodzero yemwana ingakura kudarika yamai? Kwete. Igokura kudarika yababa vake? Kwete. Mwana obva akuudzai kuti mumba mangu muno hamupindi, mubedroom mangu paarea yani. Saka izvozvo zvokuti mubereki ndiani, vazhinji vedu tava kurerwa nevana, kwete vana kurera isu. Nokuti unobva watovhunduka kuti kana mwana akati achadi kutaura neni ndinoita sei, ukaramwa sadza rangu uchadzoka urida. Ukatiza uchienda kwaunenda ndinondokuvhovhonyora wodzoka. Ini ndofungira kuti madzimai ngangova madzimai, vana baba ngavangova vana baba. Baba tinofara nemwana asi panofanira kuva namusiyana. Ndizvozvo mashoko akanaka edzidziso ekuti ngatisimbe patinofanira kusimba, ngatiitei zvatinofanira kuita. Wataura shoko rakanaka rekuti zvizhinji zvatakudada nazvo takazvikwereta. Hoyo muzvinafundo kauyo ndimuzvinafundo ari kutaura kuti takakwereta kune mamwe marudzi, nokuti tinovanzwa muzvivhitivhiti mai vachitaurwa nemwana unzi shut up, baba vachitaurwa kunzi shut up. Zvinoitwa here nanasamaita izvo? Yawe, hazviitwe izvozvo kunana Madhuve nekunanasamaita. Saka dzidziso yatapiwa, yambiro yatapiwa yekuti basa redu ngatiitei. Mwari vane urongwa hwavo kuti baba vari papi,
mai vari papi, vana vari papi, zvinofadza. Ndachida kuwedzera kuti nyaya yokunzi yekudheta yokudanana inokosha Mai Chisamba pakurera vana nokuti munhu ndiani. Nokuti mwana wechikoro kubhengi tinototi vana vatinotora ma-interns vanouya kuzodzidza vaya tinoti students are not brides. Kutiraya kuti munhu asapfimba mwana wechikoro. Kana mwana auya kubasa kwangu ndiri kutarisira kuti ndotomuchengeta samai. Saka chimwe chetine tichitira ndichokuti ndokunga achichengeteka hande yedu. But zvivhiti zvakauya vanhu vanoda kuzova kuti kubasa sepapapa Mai Chisamba ndatotaka ini dumbu kuti nditaure zvakanaka. Saka vanhu vanorongeka pazvivhiti vasingazoti vanhu vari kubasa. Kumba zvepachivhiti hazvisi zvekumba kwevanhu. Saka izvozvo vanhu vanoda kuzviziva uye ungatizivei kuti mhuri haisi ngori ini nevana vangu nani. Ndina ana bamunini, ndina ana vatete. Saka ndiri vatete kumba kwedu. Hazvanzi yababa veuyu. Ndochiita chikamu ichocho. Zvimwe zvashata Mai Chisamba ndizvokuti tiri kufunga kuti zvechirungu unitary family kuva dunga munhu nevana vangu ndozvazvakakwana. Pane zvimwe zvinondiremera zvokuti ndongoda kuti vakoma taurai nemwana we ndikataura naye ndomuurayaini imi mobva moti unorovona mai vako nyaya yotogadzirika. Asi tikadaro takamira uri wega zano ndega nechara chimwe hachichwanyinda zana ndega akasiya jira masese. Saka ini ndinofunga kuti vanasikana kana vachindinzwa ndoda kuti vazvizive kuti uri pastage right now unokurumidzirei kukuva iwe usati unotorirwei kudyiwa kukowewa nemunhu asina kana kubvisa sendi kumba kwenyu. Nokuti nhasi ndimangwana achitaurirwa kachirungu mwana wababa wangu kuti be of your age. Anobva adebweda ndokukowewa. Kukudiwa kwacho ikoko wadii kufara uchibata muviri wako pane kubata wangu. Varume hapana chinotaridza kuti chabuda. Asi kumudzimai kana wangokowewa zvatokowewa waungozoudzi vanhu kuti zvamunondiona ndakadai mukati mangu vanoita depression vakawanda. Inyaya yokuti kumudzimai pounorara nemunhu mwoyo wako unonamira paari. Kuvarume kana apedza kurara newe atova kumirira imwe project nyuwani chinomutyisa. Saka ukangozviziva ramba muromo wakangoti no chero uchida no zviri nane kuramba muromo wakareba kuita sowomuchuchu uchingoti no. Mashoko akanaka, mashoko makukutu. Aiwa chiri mumusakasaka tinovimba kuti chazvinzwira. Tinotenda. Tirogara kubvunza mibvunzo muviri kuti isitoigadzirisa sei. Wonaka zvaita nyaya yemadrugs ka. Wonaka zvaita nyika yedu nedzimwe nyika dzese. Iwe unoda kuti kudii? Ndoziva kuti uri mai, uri muzvina bhizinesi, uri munhu akamira netsoka dzake mukati menharaunda. Unoda kuti kudii nenyaya yemadrugs inorwadza kudai? Ndandichida kuti Mai Chisamba iyoyo nyaya ndikadzokera kuva tiri kuvabereki ndinofunga kuti ngatisa mviro dzemhanza mapfeka. Mari ikawanda imwe inotangira pamari. Mari ikawanda tinofunga kuti mari inorera vana, mari hairere mwana. Unoda kuziva chinhu chikawandisa chinorema, chikaita chishoma chinorema. Pane kubhalansisa kunodiwa. Isu takakura tichinzi mwana haungopuhwi chinhu, haukwereti, haukumbiri. Ukadya kumaraini inyaya. Mukamuona mwana opinda murumu make, hamuzivi kuti chii chiri kuitika. Mukamirira kuti bamukuru kana tete vachazviita, hakusisina vakadaro. Ngatibatsiranei, chero wepa next door akazviita. Ngatibatsiranei, indofungira kuti zvinotora tose. Ina hangu ndikaona mwana paside pero kuti Mai Chisamba ndinomisa mota. Zvine kuti anodi. Saka ndinoona kuti pane iyoyo yemadrugs kozouya yokutengesa miviri. Kusakoshesa noti zvinotangira ipapo. Ukadanana nemunhu anokupa mari anozokudza kuti tiri kudana tichifara kudai ngatingodai pamino. Gare chatobata. Nokuti vese vakabatwa nezvinovabata havana kutangira mukudhakwa. Vakatangira nokungotesta zvichinzi kuputa ndizvo. Izvozvo zvokuti hatitsiuri chinhu notinotsamwisa vana. Tinoda nyika yorudzivi kana tikasavatsiura. Asi kozoya vanyura vaya. Mai Chisamba kutobatsirana. Kune pamwe nguva yandakamboti mumhuri kuti adii kundomuvharira. Nokuti kuti abude zvava mumuviri wake zvinoda kuti asabuda padho. Achingobuda anowana nani kamutoriro ende vanobatana kuita senhunzi yanzwa kunhuhwa kwetsvina. Vanokurumidza kukochekerana munzvimbo. Pamwe zvinoda izvozvo rehabilitation. Ini ndani chifunga kuti business opportunity Mai Chisamba.
yandiri kufunga kuti diaspora nevamwe vedu vane zvinhu. Tenai imba yenyu mokwidza jurawo, mwana ouya for 2 months 3 months agone kuitwa rehabilitated. Pamwe pacho kutaura machechi ane chikamu chaanoita, asi mhuri ukaona mumwe achiti musiyai akadaro, anoinda mukona maichisamba achichema ndomwe mudzimai. Kana mwana angofa zvinoiti mukomana musikana, pane mudzimai ari kuchema. Saka dambudziko iri nderedu tese. Ini rinondinetsa ndechekuti chinhu chacho haisi mari yakawanda nawo, chava kunzi chiro $2 kana 3. Asi ari kuita bhizinesi iro. Tinonza kutaura kana vanhu vauya kubhengi oti ndoda mari yekusumudzira bhizinesi rangu, uchiita izvozvo ndokudza kuti handikubatsiri nokuti uri kuuraya mwana wemumwe. Mari yeropa ine ngozi kuseri. Unotengeserei chiri kuuraya mwana wemumwe? Saka zvinobata anotengesa, zvinobata mai vemwana, zvinobata ine ndiri munharaunda, zvinobata makambani anonyora zvokunyepa pazvinhu zvavanogadzira. Woti isweet, imi muchiziva kuti maisa zvinodhaka vana. Mwana wangu mwana wako. Rudzi rwedu tikasadaro inotondirwadza. Ndizvozvo mashoko makuru kuti vapedzisa netsumo yekuti kuzvara kwemumwe kuzvara kwako. Saka madzimai nana baba ngatiregei kuchenama kana kuvhunduka kana vana vedu vapiwa upenyu, kana vana vedu vatsurwa nyaya yemadrugs. Rufu hatigone kurera rufu, hatigone kuramba tichitamba nerufu. Shamwari dzinokomberedza vana venyu muri kudziziva here? Mukupera rega ndibvunze kuti konya yesocial media unoiona sei? Nekuti social media rakaita sebanga riye, ndogaro ifananidza nebanga riya munondouyiwa ngatingati sword, kuti uku kunocheka uku kunocheka. Chiringaziva chedu chiri kukwikwidzana nesu, unoda kuti kudii? Social media yakanaka asi yakashata pakuiabhusa. Ini ndinofunga kuti kutengesa zvituto dzamadzimai, pane platform yatinototi women, ukaipinda ipapo unotengesa social media. Asi zvamunoposta nezvamunoverenga, ini ndinofunga kuti pane mazera. Ngatichione zera rinoenda pasocial media, ngatione kuti isu zvacho zviri ipapo tozviita sei. Vana izvinova kushandisa magadgets akawanda aya. Tinoda vanoti vane uchenjeri hwokuti mwana asaenda pese pese. Saka izvozvo takafunga kuti kana Facebook yako vadza vakawanda ikadai nezvesocial media ikadai, ko tadii kucreata uchedu chakaita cheAfrica kwatinodzidzisa, panodzidziswa panoponda. Asi kudzidzisa kunogona kuramba kuchiita zvakanaka. Ibanga munondoonocheka kwese kwese, asi isu ngatichigomarisai zvako kunouraya, titeshedzere kunoraramisa. Mashoko akanaka echenjedzo adiwa vatariri erujira kufuka kana kuwaridza kuti kwakashata ngatisapfuura ineko, ngatisaende ineko. Kwakanaka zvibvunze kuti uri kuitei. Wanga uri mufaro wangu pano kukurukura na Dr. Mandas Marikanda, mutungamiri webhanga redu remadzimai munyika yedu yeZimbabwe. Iroro roga muno munharaunda mumubatanidzwa wedu weAfrica ndiro rakatanga, ndivo variko. Pane zvakawanda zvakurukurika pano, munosununguka kuenda kunovaona. Chiregai ndikutendei, uropafadzwe mubasa rako, urambe wakasimba, wataura mashoko makukutu. Vadikani, kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri pachikuva chemhemberero chatinoti kugona hakuna zera. Mazvionaka chiringazuva chinokwikwidzana nesu, ndine urombo. Chiringazuva chiya chabva chatsvuka chikakwata. Topa kutenda kuvabatsiri vedu, vakotsveri vedu vedande mutande. Nedande mutande zvaendeka. My Samba Show is powered by Dande Mutande. Takagara tatata pa podcast set yakagadzirwa nana Wamambo Space Creations. Ngatisanganei zvakare, svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndino wenyu Dr. Rebecca Chisamba.